Kana iri nyaya yakaita sekensa, panhau idzi dzevanhu vari kuita zvekupfuwa huku vakafanana neni vanoshandisa machemicals asina kunaka, mishonga iyi kana yotora vanhu kuburikidza nezvirwere zvakaita sana kensa yacho haisi kusiya kana ani zvake, kusanganisira nesu varidzi vemaprojekti. Ndauya nenyaya yanguwo mukoma ndichitsinhidzira iyo nyaya yandakanzwa zvichitaurwa nomumwe mukadzi uyo ainge achiti iye anoitawo zvekupfuwa huku. Zita rangu muchanditi Mhofu, ndiri muyera shava. Inini ndiri kuita weti yakasangana neropa. Ndanga ndava nenguva ndisinganzwisisi kuti sei ndiri kuita weti yakasangana neropa, uye zvekare ndine hanzvadzi yangu uyo akabatwa kensa yepagumbo. Murume wake akashayika zvekare nekuda kwekensa, hanzi kensa yemumatumbu, zviri kubva padiet. Saka mukuzonobatanidza nyaya, ndakati ndichiteerera confession yemukadzi iye, ndikaona kuti zvakataurwa nadhokta apo tsano pavainge vachirwara nekensa yemudumbu, kuti diet yavo inokwanisa kunge iri iyo yakakonzeresa kuti vange vachizoita kensa. Ndakabva kuSouth Africa nemudzimai wangu. Ndanga ndava nenguva ndichingoita dambudziko rekuti ndinoita weti yakasangana neropa, ende ndinogara ndichinamata kuna Mwari kuti dai akasava ari makidney, nekuti mhuri yangu ichiri dukusa. Ndanga ndichida kuti Mwari vange vachindichengetawo kuitira kuti ndizoonawo vana vangu kuzonosvika vachizonokura. Ndinomboedza kuexercise asi hazvishandi. Weti iyi yandinoita inenge iine ropa zvinoitika kana kamwe chete pawiki kana kuti after 2 weeks, but ndiri kunzwa kuti nyama dzangu, ndava neurwere huri munyama dzangu. Apa mudzimai haana kana zvaanombziva. Ndainge ndimbori truck driver kuSouth Africa, ndiri makore 39 years kuberekwa. Ndakange ndichishanda kuSouth Africa ndichiita zvekudriver marori, ndikabva ndachizodzoka muno muZimbabwe muna 2022. Ndainge ndiine mari dzandainge ndakapiwa dziri mari dzepension, sezvo pakambani painge pakasvika vanhu vedhudhula vakati vainge vasingachadi kuti pange pachizova nematruck driver anenge ari ekuzimu. Ndokubva tapiwa mari dzedu, sezvo murungu uyu tainge tava nemakore akawandisa. Kana kudzidzira, ndakadzidzira kuita zvekudriver matruck ndichishandapo pakambani pake ipapo. Ndikati kune mudzimai, nemari iyi tava kufanira kuti tinge tichitanga humwe upenyu hutsva, sezvo stand yandakasiyirwa nevabereki vangu yakakura. Ndikati toita zvedu zvekurima takagara paruzeva than kuramba tichinzi makwerekwere tiri munyika yevamwe vanhu. Takabva tachizotanga project rehuku dzemabroiler, saka takaita zvekare imwe zveproject kuGweru. Huku dzedu idzi kunyange tichidzipfuwira kumusha, hatigari kure nedhorobha reHarare, padhuzesa, zvekuti kana ukakwira zvimotikari izvi unobhadhara $2 nekuti padhuzesa netown. Saka tikapfuwa huku dzedu tinongodzitengesera muHarare makaremo. Saka brother-in-law vangu avo vainge vachigara kuGweru nehanzvadzi yangu, takabva tachizotanga kuita mubatanidzwa weproject kuGweru ikoko. Pakutanga zvakange zvakaoma, asi pane umwe murume uyo wekumasvingo akazoti kwandiri, Mhofu, madii kushandisa mahormones. Ini ndainge ndisingazivi kuti chii chinonzi hormones. Ndikaudzwa kuti kana ukashandisa mahormone uchidzipa, huku dzako dzinokura within 3 weeks ende unowana mari yakawanda, nekuti dzako huku unenge uchidzitengesa neprice iri pamusoro. Akandiudza kuti iye dzake huku aitodzipa mainjection aya anoshandiswa nevanhu vanoita zveweightlifting, vaya vanenge vaine mazimasuru, kuitira kuti huku idzi dzinge dzichizova nestake yakanyanyisa. Takabva tachizotenga mishonga iyoyo. Tatenga mishonga taita ekuisa mumvura mahormone awa. Ndakashamisika. Handingati huku dzakatanga kusimba, but huku dzedu dzakatotanga kutozvimba zvisingaiti. Takaita macells akawandisa 3 times the amount. Pasina kana nguva takatenga motikari. Takatanga tatenga kapickup, tikazotenga karori ako katinoshandisa kudeliver, because kubata kwatakaita maproject mukoma, tinosuplya maChina, ndio atinotengesera
huku idzi uye zvekare nekunowanzo kuitwa zvechikorokoza ndiko zvekare kwatine big market. Mari dzatinobata tinotoita mari kutodarika vanhu vanoita zvekukorokoza goridhe, even mabhaya acho, nekuti tinovatengesera zvokudya. Ndakange ndisingazivi kuti zvinhu izvi zvine maside effects. Sezvo tirisu varidzi vehuku idzi, isu taitofara, taiti huku dziya dzinenge dzisina kutengwa nevanhu taislota toisa mumafiriji todya mumba medu. Tainge tisingazivi kuti tiri kutodya huku dzemahormonzi idzi zuva nezuva, because ndo chisero chedu chatinodya zuva nezuva tichiti tiri kusevha mari. Kana huku dziya idzo dzinenge dzarwara taingoslota huku idzodzo toisa mumafiriji, ndo chisero chedu, beef, nyama kana kuti pork. Zvakazotanga muna 2023 ndakange ndava kunzwa kurwadziwa kumusana kwangu, kulower back. Mazuva mashomanana akatevera ndakatanga kuita weight yainge iine ropa. Mukomanashi ndakatya zvisingatauriki. Ndava nemakore ndichihwandisa urwere uhu kubva kumudzimai wangu, zvinhu zvaasingatozivi kuti ndinopota ndichiita weight inenge iine ropa. Usiku kana ndikaenda kunorasa mvura ndo pandinowanzokuona kuti weight inenge ichibuda iine ropa. Ndiri kutya kuti zvimwe kuda makidneys angu akatofa. Ndakanzwa confession yemukadzi uya nezuro, muviri wangu ukabatwa nechiveve. Akataura nezvemacancerous chemicals. Ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndipo pandakabva ndaziva kuti zviya zvandaigara ndichingonyumwa kuti huku idzi dzatiri kupfuwa dzinenge dzinokonzeresa zvirwere muvanhu, ndisingatauri hangu kunharaunda kwatinogara. Kubva patakatanga kuita zvekupfuwa huku, ndinokwanisa kudoma vanhu 2-3 avo vakafa nezvirwere zvekensa. Ende kune vanhu avo vanogara munharaunda munonyanya kuitwa zvekupfuwa mabroiler kana vanhu vachishandisa mahormones, tarisai, cherechedzai muone kuti munharaunda menyu munongotanga kungoita urwere ihwohwo hwekunzi kensa. Pamusha apo afa ikensa, uyo afa ikensa. Mukada kuzvicherechedza, ndo zvirwere zviri kutora vanhu. Kana kwedu kunoko, ndakati ndichigara pasi, chinondityisa ndechekuti brother in law yangu wandakavhura naye project kuGweru akafa muna December, akafa nestomach cancer. Dumbu rake rakange rakazvimba kuita kunge mainge muine mvura. Uye zvino hanzvadzi yangu ari kuGweru ikoko ari kunzi ane chirwere chegomarara repagumbo. Isusu tese taidya huku dzemahormones idzi mudhayeti medu zuva nezuva. Ndine vamwe sekuru avo vatakagara navo. Sekuru ava kutaura kudai vari kunzi vanofanira kuenda kuti vange vachinodreniwa, hanzi vakazara mvura mumakidney ameno kuti sei chichakaitika. Asi takagara navo, ndivo vainge vachitibatsira kuchengeta huku. Ivo sekuru sezvo vainge vari munhu akabvawo kunhamo, vaiti kana vakatanga kudzidya huku vaikwanisa kukuroverai full chicken vari vega. Mukomanashi ndiri kufa ndichifamba ini. Mari yandinowana kumachicken project yakawanda. Ndiri kutya kuti kana ndikatanga kufamba ichapera yose ndichienda kuna nachiremba. Apa ndiri munhurume. As you know kuti isu varume hatifarire kuti tinge tichienda kuchipatara. Hatidi kuti tinge tichiudzwa kuti tava padhuze nekufa. Ndiri kutya kuti ndinokwanisa kuzvinzwisisa. Hapana ati ava kuzviziva kuti ndo zviri kuitika. Ndinodawo kuti vana chiremba vepano pachannel vange vachindibatsirawo kunzwisisa kuti sei muviri wangu wava kuburitsa ropa, sei zvangotanga izvi kubva zvatakatanga kuita maprojekti ekupfuwa huku. Ndine time yekuti ndinopota ndichinzwa kurwadziwa nemudumbu. Ndiri kutya apa tiri kuramba tichingodzidya huku idzi. Ndo nyaya yandiunza pano. Chinonyanya kundityisa mukoma ndechekuti kana ndikatanga kurwara nemakidneys ndikanzi ndine kidney failure, zvino zvazvinonzi munyika hamuna zvipatara zvine equipment yakakwana kune avo vanorwara nemakidneys. Chichi chazoitikawo kwandiri. Ndakanzwa hana yangu ichirova mushure mekunge ndanzwa confession iyoyo, ndikati chandanga ndakateerera
maconfessions awa zuva ranhasi. Dai ndanga ndangopfuura nepano ndaregedza kuteerera nekuti ndava kuzvidemba zvandaigara ndichinyumwa kuti maybe ndinokwanisa kunge ndiine kana cancer kana kidney failure zvakataurwa namadha ivavo, ndo zvimwe zvirwere zvandiri kusangana nazvo iniwo pachezvangu uye zvekare nevanhu vemunharaunda matinogara vari kusangana zvekare nezvirwere izvozvo zvana cancer, ende tinoshandisa mahormones zvekare kukudza huku dzedu. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi ndinonzi Mofu. Vanoitawo zvekupfuwa huku. Hanzi kana mukada kucherechedza kana munharaunda menyu mukatanga kungowanikwa vanhu vanorwara necancer, tarisai muone kuti vanhu vari kupfuwa huku havasi kuita here zvekushandisa mahormone. Zvakangooma. Kana uchitengesawo mahormone iwawo unokwanisa kuuya votiudzawo kuti mahormones awa amuri kutengesera vanhu muri kumawana kupi, munomapinza sei munyika. Hanzi mamwe acho anoshandiswa nevanhu vanoita zvekusimudza simbi. Imagine, hanzi huku dzamunoona dzimwe dzacho dzinenge dzakatozvimba, kuzvimbiswa nemahormones, moti iyi huku yakakura. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi vazhinji venyu muchati manyepo, asi munozviziva here kuti izvi zvemamiracles ekutengerwa zvakatanga kudhara. Pane imwe crusade iyo yakamboitika mainge muri muna 1995, iniwo ndainge ndichitsvakawo raramo inenge iri nani ndokubva ndabhadharwa. Please vigaiwo zita rangu. Ndava nemakore akati wandei ndichingoviga secret iyi kusina anoziva nezvayo kunze kwevanhu vakandibhadhara kuti ndige ndichiita zvinhu izvi. Asi sezvo ndakura kudai, ndiri kutya kuti kana ndikafa ndiine mhosva yakakura kudai, ndinokwanisa kunokandwa mugomba remoto. Mukomanashi, vamwe vanhu vanonzi vanoponeswa kana kusimuka kubva pama-wheelchair mumacrusade, havasi vose vanenge vachirwara. Inini ndainge ndiri mumwe wacho. Ndakangozvarwa hangu ndiine mheta makumbo, saka mukufamba kwangu kwandinotoita vanhu vanotozviona kuti munhu uyu akaremara makumbo, but kufamba ndinogona. Wheelchair it is not necessary kwandiri. Saka apo panonzi chirema chasimudzwa kubva pawheelchair, anenge ari munhu akaremara, but disability yake anenge achitokwanisa kutoita zvimwe zvinhu, like vanhu vaya vanenge vachinzi vakapofumara but vanenge vachikwanisa kuona zvepadhuze, ndivo vanonzi vanenge vaponeswa ivavo, vava kukwanisa kutotanga kutoona, asi hapana chinenge chambochinja. Muna 1995 iniwo ndainge ndichitsvaka, ndaifamba ndichiita zvekupema ndiine hanzvadzi yangu. Taiti tichifamba, tikatanga kufamba mumayadhi tichinoka mudzimba dzevanhu tichikumbirawo chouviri kuti tikwanise kurarama. Ndipo patakabva tachizononoka pagedhi revamwewo vainge vari vakuru vekuchechi ikoko, ndisingade kutaura nezvigaro zvemuchechi nekuti vanhu vanokwanisa kuzoziva kuti ichechi ipi yandiri kutaura nezvayo. Saka pane umwe uyo akazoti ainge achida kuti tinge tichizoya kuchechi kwavo. Vakabvunza kuti tainge tichigara kupi, tikavaudza. Usiku ihwohwo takazonzwa zvichenzi nalandlord painge paine munhu ainge ari kugedhi uyo ainge achida kutaura nesu. Sezvo taingogara zvedu tiri vatatu, inini, hanzvadzi zvekare nemwana wehanzvadzi yangu, takashamisika since tainge tiri nherera tisinawo hama kuti ko ainge auya kuzotishanyira ainge ambori ani. Saka takazoenda kugedhi. Taenda kugedhi takashamisika kuti kwainge kuine motikari yakanaka kwazvo iyo yainge yakatomira pagedhi. Ndokubva tachizokwanisa kukasika taona kuti munhu ainge ari mumotikari ainge ari murume uyo watainge tambotaura naye achiti aida kuti tinge tichizouya kuchechi kwavo. Akange aine magroceries aainge auya nawo. Ndokubva vatopinda mumba vakati condition yatainge tichirarama tiri mairi yainge ichivanzwisa tsitsi. Vainge vachida kuzotisimudzira muupenyu. Vakatibvunza kuti taida kuzogara here muHarare.
kana kuti kumaruzevha tikati taida kugara hedu muHarare nekuti ndo munowanikwa mikana. Vakabva vati no, tichakutsvakirai musha kumaruzevha. Later on we realized kuti vakange vasingade kuti tigare muHarare, vachitya kuti just in case kana kuri kunzi tikazosangana maybe nevamwe vanhu vekuziva vanenge vava kutiziva kubva ipapo patainge tichazoitiswa effect miracle zvaikwanisa kuzovamakisa. Vakange vachida kuti tigare kumaruzevha. Mukaona vanhu vazhinji vanoitiswa matestimony, kana mukada kutarisa vanenge vari vanhu vanenge vabva kumachonyonyo ekutoti kwavanenge vabva vanhu vacho vanenge vasingatombozivi kuti chii chinonzi kana foni. Ndo vanhu vanounzwa ivavo vachiendeswa kumaredhiyo kana kuti panenge paine chaunga sezvatakazoitwa isusu. Takabva tachizonzi tainge tichazotengerwa musha kuchechi. Hatina kuzoendeswa kuchechi asi takange tichipota tichiendeswa kudzimba dzemafundisi. Ndakazoendeswa kune imwe imba uko kwandakatanga kugara. Hanzvadzi yangu iye ainge aine training yake yaainge achifanira kuti ange achiita, nekuti zvezuva iroro tainge tisingafanire kuti tinge tichizova tiri pamwe chete kuita sekunge tainge tiri hama nehama. Ndakabvunzwa kuti unoda mari here, unoda motikari? Ndikanzi ndainge ndichazopiwa mari mushure mekunge ndaita kadhirama kaduku duku pane imwe Crusade hombe yainge ichazoitwa muHarare. Mukoma ini ndakabvuma. Zano racho rainge riri rekuti ndaifanira kupfeka mamvemve ndobva ndagara muwheelchair yandainge ndichazopiwa. Wheelchair iyi yainge itori yechechi, ndichiita sekunge munhu akaremara makumbo kubva pakuzvarwa. Saka ndakange ndichidzidziswa mafambiro uye zvakare nekushandisa wheelchair. Even though ndiine nheta makumbo, ndakange ndisina kumbogara ndakashandisa wheelchair kweupenyu hwangu hwose. Saka ndakange ndichidzidziswa kuita sekunge ndinototaura sekunge munhu akaremara, nemaitiro ekuti nditarisike semunhu asina mufaro, kusiririsa. Uye vashandi vainge vachishandira munhu iye waMwari ndivo vainge vachitondiita brainwash kuitira kuti ndisazokanganisa kana ndava kubvunzwa mibvunzo ndakamira pamberi pevanhu. Zuva reCrusade rakati rasvika imomo muna 1995, vanhu vainge vakazara kunge jecha regungwa. Munhu waMwari akauya ainge akapfeka hembe dzake, sutu yake inodhura kwazvo. Akatanga kutaura nenzwi guru, akazosvika pamberi pangu akandibata gumbo ndokubva ati, muzita raJesu simuka ufambe. Mukomana makamera ainge aripo everywhere. Ndakaridza mhere sezvandainge ndakadzidziswa ndokubva ndasimuka ndichimhanya. Ndakati ndichimhanya kudaro ndichiita zvekuwedzeredza. Vanhu vakakasika kubhilivha kuti zvainge zvichitoitika chainge chiri chokwadi, sezvo iniwo ndagara ndini urema huri pandiri. Vanhu vakachema vakatanga kupembera. Musi iwoyo mari yakabviswa mukoma. Mabhasiketi nemabhasiketi akange achitenderera muvanhu akasvika pakuzara mabhasiketi iwawo nemari dzainge dzichibviswa nevanhu. Mukoma after that ndakabva ndachizopiwa mari tikanzi ruzevha rwainge rwatotengwa. Vanhu vemuchechi vakanyeperwa kuti ikoko kwakange kwatengwa ruzevha ndiko kwatange tagara tichingogara, asi tainge tisina chaipo pataigara nekuti musha wedu watainge takasirwa nevabereki rainge ratova dongo. Vanhu vemuchechi imomo mukoma vakaita masande akawanda nekuti taifambiswa mumasangano akasiyana siyana muHarare. Poga poga painge pachinzi pane chechi iyoyo taiendeswa kuchechi ikoko ponoitiswa madonation. Mari yakadonetiwa ipapo amushuwa kana kuvaka chikoro. Nekuwanda kwayainge yakaita, I think kuti yakatokwanisa kuwanda zvekutovaka chikoro, but isu takangotengerwawo musha panova paripo patinogara kusvika pari nhasi. Asi ndinoda kuvatenda nekuti vakasiya vatiisira chigayo tikatsvaka mugaisi. Uye zvekare iniwo ndakange ndagara ndiri munhu anofarira kuita zvemechanics. Ndakabva ndachizovakumbira kuti vange vachindivhurira garaji. Ndokubva vandivhurira garaji, ndokubva ndachizotsvaka vakomana avo vanondigadzirira motikari. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndozvandinongoita zvekugadzira motikari dzevanhu.
zvimari zvatovapo nekuti takapiwawo motikari iyo yatakazoisawo parodhi ichibva kuno kumavillages kwedu ichienda nevanhu kudhorobha, asi takanokandwa kuchakasara, but at least zviri nani because tainge tiri vanhu vainge vachingopema. Ndakaitawo miracle yefake muna 1995 nekuda mari. Now that ndakura ndiri kuda kureurura kuitira kuti Mwari vange vachizondiregererawo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi zviri nani nekuti ndava kuitawo zvemechanics, takapiwa mari yestart. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi zvakaitika muna 1995. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi mukomana muri sei, iniwo ndakaita makore ndichishandisa ruoko rwegudo kuprofita asi ndakazobatwa. Please ndivanzireiwo zita rangu. Ndiri kureurura nekuti ndinoda kuti vanhu vange vachizviziva kuti kune vamwe maprofita avo vanotoshandisa simba risingabve kuna Mwari, asi iri isimba randinoti isimba rinobva kuna Satani. Asi munhu wose uyo anoti Mwari anovimba muna Mwari. Ende kana muchinamata pasowe pekuti panenge pasina maprofita anogona kunonga tsono, chitotendai Mwari nekuti pakati penyu panenge pasina uipi. Inzwai kutya kana pakati penyu paine munhu wamunoona kuti uyu tsono anonhonga. Munofanira kuti munge muchinzvera kuti mweya uri paari unobva kupi. Inini ndainge ndiriwo madzibaba, ndainge nditoriwo nemukurumbira muna 2014 kusvika muna 2018. Pasowe pangu paigara pakazara vanhu vaibva munzvimbo dzakasiyana-siyana, mapolitician, mabusinessmen nevanhu vaiuya kuti vange vachizobatsirwa, vakaita semadzimai anenge achitsvaka mufaro mudzimba dzavo. Zvakatanga muna 2013 ndakange ndichida kuti ndinge ndichizova nemukurumbira weovernight because ndainge ndadzingwa basa kwandainge ndichishanda. Ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga yekubudiriro iyo yakandipa ruoko rwegudo, ndokubva tachizoenda kune mamwe makomo anoyera uko kwandakanogadzirwa nemishonga yepasi chigare. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizogara ndakaviga ruoko irworwo rwegudo pasi pemucheka wangu muchena uyo wandaipota ndichiisa pashrine pangu, kuitira kuti pose pandinenge ndichazonamatira vanhu uye zvekare pandinenge ndichazoprofita, ruoko urwu rwunge rwuchizondipa maprophetic visions. Ruoko irworwo rwainge rwuchindipa mavisions. Paiti kana pakauya munhu pashrine, inini ndaiisa tsvimbo yangu apo pamusoro pandinenge ndakaviga ruoko rwuya rwegudo. Saka ndaibva ndachizotanga kuona mavisions. Ndakange ndava kukwanisa kuudza munhu zita rake asati andiudza zita rake, nhamba pachitupa nezvivi izvo zvaakaita nezvose zvaanenge achirongerwa nemhandu dzake. Vanhu vaiti madzibaba moto, ende munoona chaizvo vasingazivi kuti gudo randainge ndakaisa pasi pemicheka yangu ndiyo yainge ichikwanisa kuziva zvose. Chinotyisa mukoma ndechekuti ruoko urwu rwainge rwuine hasha. Ndaifanira kupota ndichidira ropa pamusoro parwo, ende ndakange ndichidira ropa rainge riri ropa remudzimai wangu rekumazuva ake. Iye ainge asina zvaainge achiziva, asi zvinhu zvakazonopanduka apo paakandibata. Hwainge huri usiku ndichivhendenyura mumabhini because ndaiti kana akaenda akanorasa mapedzi ake mubhini, ndobva ndaenda ndobva ndanotora mapedzi aya ndobva ndarara ndakanyika mapedzi mumvura isina kuwanda. Makuseni pandaimuka ndoona kuti mvura inenge yakasviba kuti ndo riri ropa rekumazuva ake. Ndotora mvura iyoyo ndobva ndaenda ndobva ndachizonomwaya pamusoro peruoko rwegudo. Ndichimwaya kudaro raitoita sekunge ruoko rwakaiswa pagudo rinotorarama, then kana ndapedza rwaibva rwachizooma zvekare ndozorufukidza. Saka mudzimai paakandibata akandibvunza kuti ndainge ndichitsvakei,
handina kukwanisa kuti ndinge ndichizoita mhiko dziya sezvandainge ndakaudzwa. Zvinhu izvi zvakabva zvachizofumuka. Pazvakafumuka mainge muri muna 2018 mukomanashe pakangoitika mhirizhonga pashiraini pangu. Pakange paine umwe mukomana wechidiki uyo ainge auya kuti ndige ndichizomubatsira. Saka mukumubatsira kwandainge ndichiita, ndainge ndakarara nemusikana wake ndokubva achizongononyumwa because kakutarisana katainge tichiita nemusikana wacho semunhu wandainge ndava kuziva kuti akamira sei. Ndakange ndichimupa masaini ekuti ndaida kuti ange achizosara kuti tinge tichimboenda kuseri kwechikomo tinge tichimbonorara tose. Ndakatanga kugwa naye mupfanha uya, ndo zvakazobuditsa zvinhu zvose pachena. Vanhu vakaona ruoko rwainge rwuine vhudzi dema dema uye vakaona kuti ndainge ndakamonera ruoko irworwo netambo tsvuku uye painge paine zai rainge riripo. Kubva ipapo vanhu vakange vasingachadi kana kundiona munharaunda. Sowe rangu rakapiswa. Akaripisa handizivi, ini ndakashaya kuti ndoita sei, ndokubva ndachizotiza kubva kudunhu ikoko. Kubva ipapo kusvika pari nhasi upenyu hwangu hungori hwekungokiya kuti ndige ndichidzokera kune n'anga iya yakati haichakwanise kundibatsira nekuti ndakaputsa mhiko mumatare mayo. Hamuna return back kana waputsa mhiko. Ndo zvandakaita izvi. Vafudzi vakawanda mumasowe vari kushandisa zvinhu zvakaita seizvozvo, zvimwe zvinototyisa kutodarika zvandainge ndichishandisa. Ndiyo secret yandiinayo. Kana mukaposta mundizivisawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba. Ngatitaurei navo madzibaba ava mucomment section. Hanzi ndaishandisa ruoko rwegudo. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma ndakasungisa shamwari yangu nemapurisa SAPS kuti ndinge ndichimbogara nemukadzi wake. Iko zvinozve ava nenhumbu yangu manje apa. Mukadzi handisi kumuda. Vanzaiwo zita rangu. Nyaya iyi yakaitikira kunoku kuJoburg. Ndinotya mukoma. Inini ndine mhosva yandakapara. Ndakatadzira umwe wangu. Apa ndiri kuda kutiza futi mukadzi wacho. Ndinoda advice kubva kwamuri. Ndine shamwari yangu uyo wandichati muna. Takabva tose kumusha kunyangwe ndisiri mundevele asi takakurira kuBulawayo. Takauya kuno kuSouth Africa. Muna uyo akange asina mapepa ende ini ndainge ndagara ndichichiva mudzimai wake mundevele zvake. Apa akabatana sei, ane runako rwuya rwekuti murume wose anongoti dai ava wangu. Zvakazoitika ndezvekudai ndakaronga game plan isina kunaka. Izvi ndakazvironga around August. Ndakabva ndachizotaurawo neumwe mupurisa anogara mulocation matinogara. Ndakabva ndachizomupa mari mupurisa uyu wechiZulu. Ndikamuti pane munhu uyo wandiri kuda kuti unge uchizobata haana mapepa. Saka muna akabva achizosungwa. Asungwa kudaro ndainge ndichitopota ndichitoenda kunomuona seshamwari yake yepedyo. Ndakatanga kufonera mudzimai wake ndichinyepedzera sekunge ndinochema naye. Muna kutaura kudai akaendeswa kuLindela but ari kubuda zvamanje manje asi achatanga adzoserwa kuZimbabwe for deportation. Ndipo pandakatanga kuwana mukana wekushanyira mudzimai wake uyo ainge ari panzara, ndichimutengera magetsi, kumubhadharira rent, kusvika mudzimai wake azoti zvino ndichakutenda nei, handina chandingakutenda nacho, ouya kuzorara kumba nhasi sezvo usinako mukadzi. Takatanga kurara tose. Ndakazoita zvekutanga kumubvisira protector apo pandinenge ndichirara naye. Aichema pose pandinoita zvinhu izvi. Mukadzi ane pamuviri. Ini handimudi mukadzi because mukurusa kwandiri, kunaka akanaka but akakura plus anondidheerera nekuda kwekuti inini ndiri mudiki kwaari. Hameno kuti sei ainge achirespekta muna, inini haakwanise kundiremekedza. Saka tinongogara tichingorovana chete zvekuti kunyange ndikada kumutora semukadzi imba yacho inokasika yaparara. Ndanga ndafunga kuti ndige ndichimutiza ndoenda kuBotswana because ndinotya kuti kana betrayal iyi ikazozivikanwa namuna anokwanisa kundiuraya, kundiparadza. When you post my story muzondizivisa mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we kutobhadhara mupurisa kusungisa best friend yako nekuda kwekuti unochiva mukadzi wake. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Munozvionawo sei nhai vedare? Ndiwo mamessages awo atanga takakubatirai pari zvino. Ndichadzoka zvekare nemamwe secrets nema confessions. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.